We are back again with yet another video. My name is Adyiwa, Mr. Beats Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Adyiwa studios. And pano pa Adyiwa tikukudzira nyaya dzese dzirikuitika social media nematumana ose enyika tinge tichikukudzira chii panapa. Naona ni nyaya boys, nyaya boys yaitika KuNAMA boys apa, muziya boys. Yaitika KuNAMA boys apa. Alasi apa kumika akadyiwa kuningirine kumanawa boys zapito racho naro pakadyiwa zvakaita avapera avo saka muti chii boys tuze mafungiro enyu chii mucomment section kuti akabirirwe mukomana katakaita sewo saka vhidho rachona ndiro iriro.